Kunobvira kwakanaka baba asi dambudziko ndiro randinetsa kana ndasvikawo kunyika yeZimbabwe ndichikumbira kubatsirwa. Ndine gonye rinondifamba pasi penhengo. Ndine chinhu chinondifamba kuseri kwemusana rikunzi gonzo nevanhu. Riri kutsika musoro wangu, riri kuita zvakawanda, riri kumhanya mukati medumbu nepasi petsoka nemumaoko. Ndiri kunzwa kubatwa batwa nechinhu mukati memaoko angu. Kurarama kwangu kwakunetsawo kuti ndiraramisewo mhuri. Kana pakurarama kwangu kuti ndishandewo gold handichakwanisi. Chinenge chichitora gold chichimhanya kutsika musoro chichinditsika ndichitozvinzwa ini pachezvangu munyama. Kuitika patiri kugara. Shiri kana kunzi vanoda kuona gonzo direct igonzo ratiri kutorarama naro ende rimwe chete mumba matiri asi tashaiwawo mubatsiri anokwanisa kutibatsirawo chinhu because tiri kuteverana neupenyu hwedu ndo chiri kuzokoka zvese zvinenge zvichizouya mukati menyama dzedu. Gonzo iri rakakura ndingati rakakura kunge zvakada kutambira eh, rine makushe matema asviba kuti njoo chinoratidza kuti chinhu chakura chachembera rine nguva dzanobhururuka mukati medenga Takutoriziva pese patinosvika rinochema mukati medenga kuti tse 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 toziva kuti agonzo riya rasvika totoziva kuti chinhu chiya tatofamba nacho pataiprofitwawo taiti pamwe wari kunyepa takazopedzisira takuriona nemaziso uye taane 8 months hatisi kurara mumba naro gonzo iroro rinenge richiita noise richigwinha kunge munhu next room rinorova rova zvinhu tinge tichigara takamuka saka tiri kubvunzawo vamwe kuti mushonga rudzi watakashandisirwa kuti makasungirwa ngozi musina kuuraya asi munhu ada kuzvidefenda kuuraya kwakaitwa. Zvakatanga sei baba? Zvinhu zvakatanga riri gold raita kutsverwa tichikorokoza. O, muri mukorokoza? Eh, kushamba. Ndopatakazobva kushamba tichienda kwatezvara vedu. Chokwadi vanhu vaMwari ini handina chandakabata mukati meupenyu hwangu. Ndiri munhu akutokumbira kutobatsirwa zvakasimba nekuti ndiri munhu asundirwa mhepo yechikwambo asina mushonga achida kubirwawo nekushandisirwa chipo nevanhu. Vana vangu havasi kuenda kuchikoro. Isusu kurarama kwedu tine dzimwe nguva dzatakapedzisira tisingachakwanise kurarama takunorarama rwizi nevana tikapindana nedzimwe njodzi dzekuti taiyambuka rwizi rwakazara nevana asi taiti tikaenda kunosenza kuti tiwane chekudya bhodha rina vanga vachibva vese tichisara tisina kana pekurarama. Kurarama kwedu tanga tobatsirwawo nevanhu vari mukati menzvimbo yeshamba nechekudya chaicho vatiziva dambudziko redu. Patinogara kunhu kwekuti kunoshandwa mari asi isu hatikwanise kubata mari nenhau yechinhu chiri mukati menyama. Tikaenda nacho kune vanhu vanoda kuchibata chinhu chinonzi chinotaura nevanhu. Chikataura nevanhu hatichati chibviswe. Tine zvizhinji zvatabviswa muropa redu asi icho chasara chiri mukati menyama hachisi kubviswa. Nenhau yekuti chinhu chemari chinotaura nemunhu ndokupa mari. Zvamuri kutaura izvi munozviona here kana muri kuita zvekutaurirwa? Zvinhu zviri kutoitika panyama yangu zvekuti ndinoda kuti kana vamwe vanhu vanouya majournalist nevamwe vanhu tichibaya goridhe vachiona zviri kuitika taribata vanobva vaona kuti gold iri nderemari yakati asi hatichatengi chinhu rareruka. Jere ndakaripuwa kuEpworth nemumwe muporofiti achiti ada kutibatsira dambudziko. Dambudziko raida kutibatsira tanga taura takarisunga but takazoona rakusungwa nemamwe makorokoza mukati merwizi Marieta mataishanda. Ndakarisunga kwegore saka ndiri sekusazivawo semunhu aingotsvaga kubatsirwa ndiri munhu aifamba pese ndinogona kunge takapihwa zvinhu nekusaziva asi tiri vanhu vari kukumbirawo kusunungurwa nenyika isu pachedu hatina kubvira takakumbirwa iyoyo mishonga. Dambudziko riri kuitikawo kwandiri ndorosemu riri kuitika kuna baba ndinonzwa zvinhu zvinondifamba kumusana nemukati menyama zvimwe zvachionawo zvinotofambawo kunhengo ndine chimwe chinonditamba kunge mwana chiri mudumbu asi ndika handina kuzvitakura ndikange ndakarara ndopazvinonyanya kuitika. Isusu hatina patakabata bata asi kungotiwo vanhu vada kungotiitirawo godo vada kutishandisira zvipo zvatinenge takapiwa. Kufamba tiri kufamba hedu asi munongoziva kuti kuti unange kuti nhingi ndiye ari kuita izvi isu takungomirira kuti kukawanikwawo mubatsiri anokwanisa kutibatsirawo ndiye anokwanisa kutaura kuti dambudziko riri kubva kwakati nokuti dzimweni dzenguva tinogona kunanga kuti nhingi kana kuti ani pasina tinenge tichinyatsoziva kuti tibhilivhe kuti zvechokwadi ndiye munhu ari kuita zvinhu izvi.